To spiritual highway. Today I will be talking to Moyo Chirandu, vaira moyo vanova ndivo vanosikirwa natateguru vemoyo Chirandu. Tinogamuchirai nemufaro paspiritual highway. Bhaibheri rinotaura richiti musazove nevamwe vamwari vamunonamata kunze kwangu ini chete Mwari. Ngei tichiona imi makapfeka zvamakapfeka muri kuti muri kuita zvemudzimu. Ichokwadi. Bhaibheri rinotaura izvozvo. Musakanganwe kuti bhaibheri rakanga richinzi musawe ari mumwewo senyika inei. Teteguru wangu ndiye munomuvaira moyo wari wemunyika munomu. Ndikatanga ndikati ndini mukuru, hakuna mumwe mudunhu munomo munokwanisa kuteerera kunze kwangu. Vanhu vese vanoteerera. Zvino bhaibheri rakanyorerwa rimwe rudzi risiri rudzi rwedu. Zvarakanyorerwa rimwe rudzi ndorwo rwaishandiswa ikoko. Zvakafanana nemunzvimbo munomu tine makarabwe makuru ane mukurumbira sana Nehanda. Zvaiitwa naNehanda dai zvakanyorwa pasi. Zvaitaurwa kunze zvakati nezvakati. Nhasi uno vanhu vese vari munyika munomu vachiteedzera remadziteteguru vedu kungadai chingava chiri chinamato sekunamata kwataiita. Musakanganwe zvakare kuti iwo wakauya nebhaibheri mukati menzvimbo ineyi wakasvika tine unamatwa hwedu, tiri pedyo naMwari, tisina nhamo, tisina matambudziko, tichichemera chinhu chichiuya ipapo. Mhinduro yaisanonoka kuuya. Asi karinoenda mberi bhaibheri richiti kudza baba namai vako ndo chete vachaita kuti iwewe uve neupenyu husingaperi. Asizve roenda mberi richitaura kuti commit your way to the Lord, trust in him and he will act. Mwari chete chete apo ndiye ari kutaurwa nezvake kuti ndiye anokwanisa kuve nechekuita nemunhu. Kwete mumwe munhu akaita sezvamakaita makapfeka zvinhu nezvinhu zvamakabata zvigadzirwa kaizvi. Handiti zvanzi kudza mai nababa kuti mazuva ako aedzerwe panyika. Zvinoreva here kuti tinovakudza vari vapenyu chete kana kuti wafa kana kuti kwete? Onaika muchitarisa mubhaibheri imomo zvemudzimu zvirimo. Elijah naElisha paaiti ndokumbirawo spiriti yako kana wafa, kana wodzoka spiriti yacho chachi wamudzimu. Nhasi uno vanofamba vachidekaidzira vachiti Jesu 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 aiwa richi. Hewa iri mhondo rohombeka iyo. Zvainge iri mhondo yakangofanana naNehanda. Mashoko avo nedzidziso yavo ndiyo yakudzidziswa. Inga mukati menyika ino iyi. Tichitaura munyika, unonzwa kunzi munyika munomo hatidi kana ngoshani. Asi zvikanyorwa munhu akariwerengera nyaya iyo ari kuSouth Africa anenge achingofungidzira kuti inyika ino iyi. Asi imo muSouth Africa ngoshani dzirimo. Ndo zvakafanana nemanyorerwo arakaitwa bhuku iroro. Ibhuku chete rakanyorwa kana mukaendera mberi rakanzi rakanyorwa nevanhu wakenga wakasvikirwa. Sesuka isu tinokwanisa kugara tichiudza vanhu zvine maringe nemararamire edu ewatema. Asika zvinonzi munhu akafa haasisina mugove panyika uye haasisina chekuita. Ndo zvinotaura bhaibheri. Haasisina chekuita kana achinge atofa. Ko imimi munozoramba muchiti pane tateguru vazouya uri mweya wakafa sei? Muri kutaura zvakanaka. Nekuti kana muchiti munhu akafa hachisina chekuita, vanhu vari kuteera Jesu haasi mufi. Vanhu uchinzwa kuti hanzi inini ndine mweya kana ngirozi yaAbhurahama haasi mufi. Kana uchinzwa hanzi ndine ngirozi yaJakobho haasi mufi. Mukaenda mumabani umu wese unonzwa hanzi ndine ngirozi yanhingi havasi vafi iwawo. Nhasi nekuti tataura kuti ndine mweya musiyanidzo mataurire chete. Ndiri kufamba nemweya wamadziteteguru wangu wangana. Ndiri kumafuta ndoti ndiri kutafamba naziteteguru wangu rekumafuta moti akafa. Ko kana muchitarisa mubhaibheri macho mune nhoroondo dzekuti kana nhasi uno vanhu vachinamata unonzwa achidaidzira the God of Abraham, the God of ningi havasi vafi. Vane chei chekuita chavanotaura nezvacho. Isusu zvedu zvevatema ndo zvisingadi kuti tipembedze wekwedu.
Amuone kuti kudzvanyirirana. Bhaibheri riri kutodzvanyirira isu vatema. Hanzi usapembedze wekwako, asi pembedza wewamwe. Munomuziva Abhurahamu wacho. Kana Jesu aive nedzinza rake, kusati kwava nebhaibheri muno munyika yeZimbabwe. Handiti bhaibheri risati rauya muno munyika yedu iyi. Kwakanga kunei dzimwe nguva mhuri iri muno munyika ka aisi kuziva kuti isu sevanhu vatema handiti munyika inei zvinhu zvakanga zvakamira se. Imi muri kuzviita chihwande hwande. Vanhu vanonzi vanoenda kun'anga usiku, hapana anoenda masikati. Saka mhuri inoda kuziva kuti kana iro bhaibheri muchiti hariitiba, zvakanga zvakambomira sei kareko. Udzai vanhu. Aiwa, makare bhaibheri riseti rapo. Hazvina kungotanga nekuti bhaibheri, kana ikoko kunyika kwakabva nebhaibheri kwekusinawo. Wakaona munhu wawakati munhu aitaura chokwadi nekuti anozodzwa, anga ari muzodzwa wemhepo, anga iri mudzimu, wochinyora zvese zvaaitaura semareverwo anoitaura. Muchishona munonzwa midzimu inoti hatidi kudeura ropa, ndokuuraya chakaipa. Saka muri kuti tinokwanisa kunyora zvinhu zvinenge zvataurwa natateguru vari pamuri here zvikava mucherechedzo wevanhu venyika inei? Kana zviri zvenyika, zviri zvakanaka, zvinonyorwa. Kana vanhu vakateedzera vachirarama mezviri, muno wakasvika vanhu vachirarama. Mukatarisa kutorwa kwakaita nyika, munoziziva here kuti madziteteguru munoda kundishungurudza. Wazhinji wedu wakapero damburwa musoro nekuda kwekuti vanhu vakanga vachiteedzera. Nhasi pakazobuda chinyaya chekuti chinyawada, makuti vanhu vanouya usiku. Handiti wapambevhu wakaona kuti chakasimba, wakati tikaona munhu ega ega anoenda kumasvikiro tinodumbura musoro. In 1896 ndo pakazodhikirewa Witchcraft Suppression Act. Inini pache zvangu ndonzi witch doctor. Kunzi witch doctor muroyi, murapi muroyi. Zvine musoro here izvozvo? Zvamakabata izvi mucherechedzo wezvakaipa kuvanhu vanorarama nhasi. Vana vechidiki vanotaura kuti zvese zvamakabata, kana ingava nheko yefodya kana zvinhu zvese zvamuinazviri, kwavari hausi mucherechedzo wezvakanaka. Kana tichitaura nezvebasa remhepo, imamuoni pano tinokwanisa kuvhingwa nemhepo dzakaipa. Ndoda pfumo rekurwa naro. Chimbo mudonhodzo wangu. Nhasi vanoti chinhu chakaipa, nyika chaiyo inogadzirira zvombo zvekurwisa wawenga asi munhuka. Nhasi uno ndabata pfumo iyi ndichirwisa mhepo, zvonzi chakaipa. Nhekwe iyi ndiyo inosvitsa pedo nemhepo, inoita kuti mhepo igadzikane. Kana uchirevera kana kutaura unotoshandisa kamhepo, inodzinga. Unoshandisa fodya, inodzinga mweya yakaipa inokutadzisa kusvitsa kuna musikawanhu kuburikidza nemudzimi yedu. Ava vanosvitsa kuna musikawanhu kuburikidza naJesu akafawo, akafanana nateteguru wangu. Nhema dzevanhu vakati kana waguta nyemba vanongotaura hanzi ndinoyera Jesu. Wakuyera Jesu hauna dzinza. Ndowanzwa mwere dzichitaura tisi tinoyera Jesu isu. Zvenyu ndezvemadhimoni. Zvino kana tiri muri kuti zvedu ndezvemadhimoni, inga mapepa tiri kungoaverenga. Zvinzi chechi yakati yazonzi ndeye masatani. Chechi yakati yazonzi ndeye masatani. Kubva iko kumachechi kune masatani wetinoti waroyisi. Ndichicherechedza hongu, mungareve mukati pane hondo dzendiri kuona dzese idzi dzavhurirwa. Makare makamboda kusiya zvechiwani mukati maenda kuchechi, asi hamuna kugara. Hazvina kuitika here? Eba zvakamboitika, unozora mwaka. Ndichitarisa kudaro rendiri kuda kuedza kutaura, rendiri kupuhwa nevaera moyo, nekuti ini ndiri moyo chirando. Ndiri kunditaurira ini kuti hongu muchakabva akasara afa, asi pei paita gakawa, imi munonzi munowana kaimi. Ndashaya musha wenyu wamakawaka mukati medzinza rekwenyu. Makawaka here kumusha? Tine musha unodadisa sebe. Zvakanaka. Kana ndichireva kuti ndashaya ndikuti handisi kuona munhu ari kufamba ipapo. Maane nguva musati pasvika pamusha. Pamusha pakutumbira patango zvinizvi mwedzi yese yansani ndasvika. Unokwanisa kubvisa nguo yako here ndimbokwanise kutarisa kuti zvendiri kuona ichokwadi here.
kuda pamwe harisiriro. Mutupo chii zvakare? Runga. Iwe runga. Kukusuma yuko. Kuti zvechokwadi kana muripo hanzi chakoga mukono wesadza. Kuti aiwaka. Chakoga mukono wesadza mukuru wangu. Kuti chokwadi kana muripoka. Ko chinonyadzisa kuti muwe munodzika ka. Mukati meirino rebango ka. Kana rakajeka ka. Modzikawo ka. Tokuona toziva kuti munoda kuitirwe. Sasa wira ndobata ore ndinobata. Yewo changamiri. Kukusuma yuko. Kuti kana muripo kamodzika ka. Asi uri mbwende. Uri mbwende ndosaka uchitongerwa musha neurombwa. Chinokutadzisa kudzikawo kana uripo chi. Toona kakuti uripo. Hey, mukono unodzikoka. Toona kuti aiwa mukono uripo. Kakata. Kakata kana. Kakata. Ndozvinoita mukono izvi. Ndozvinoita mukono. Hey. Asi uri ngozi kana kuti ndiwe chaiye. Hatingangotanga kuti ndiwe kapamwe hausiriwe. Toti pamwe ndiwe yo pamwe uri ngozi. Hey. Ndiwe here? Undeka. Uri yani? Ndinokotama mavhura. Kotama mavhura? Kotami mavhura mbanje. Mavhura mbanje? Unde. Chinoratidza kuti chiwe uyu ndiani wako? Muzukuru. Muzukuru? Unde. Ndewe dzinza rako e? Wedzinza. Ko chiri kuita kuti upoterere chi? Ndakaedza nepandinogona. Kose vasingade kundiitirawo zvangu. Kuda kuitirwa chi? Chaunoda kuitirwa chi? Ndakati ndoda imbwa yangu nhema. Uda imbwa yako nhema? Unde. Kana imbwa nhema yasesekedzwa chi chinoitika? Ndakajira rangu. Jira rei? Jira reyanga. Jira reyanga? Unde. Nechi? Nechuma. Nechuma? Undeka. Kana wasesekedzerwa icho izvozvo uri wedzinza iroro here? Unde. Wakauya kuzoitei mabasa ako? Ndaivarapira wanu muchamawo. Waiwarapira? Unde. Uri ani? Ndiri Kotama. Uri Kotama? Kotami. Uri teteguru wedzinza here kana kuti uri murorwa? Ndiri tateguru redzinza. Redzinza rimwe chete? Unde. Zvakanaka. Ko chinoita kuti mpwere wako atsunzumara achishaya chekubata chi? Ngavanditi deka zvangu zvandoda ndikuvaitirawo zvakanaka. Saka ndiwo uri kubata here? Unde. Ko chinoita kuti atashaya imba chi? Ndinika. Iwe ndiwo uri kukonzeredza zvese. Aripika murume wake. Aripi izvozvi. Saka ndiwo chamuita kuti awanike pakasesekedzwa zvese anowanikwa. Vanouya murume wake. Anouya. Umitatasa zvinhu pare zvino chiko. Pamwe hausiriwe. Kana uri iwe chaiye ndokupaka mutete wefodya toona woputa. Zvino handingatange kupaka jira rangu handizivi kuti pamwe ukangopene ngozi ka. Mutete wefodya uyu. Inini ndinotsvuta mbanje handizvoti izvazvo. Unoputa mbanje? Unde. Zvinongo iwoita sei? Ndinokusvutira asina tsitsi dzangu. Dzako imbanje? Unde. Imi satateguru chirandu vairamoyo. Basa ramunoita
kubatsira nyika yezimbabwe rekuti mhuri ikanzwa nhasi inoti taakumhanyeko. Zvakanaka. Manzwa ndichinzi tete guru chirandu muchireva semarevera maita. Basa rangu guru nderekusvitsa midzimu, nerekubatsiridza vane zvirwere zvemhepo. Kana ndichiti zvirwere zvemhepo, ngozi imhepo. Ngozi nemudzimu chinhu chimwe chete, imhepo yemufi. Asi inongozongodzi ngozi kana yauya ichitsvaga. Mungeze munoti kudhimanda kuti makandikanganisira. Ini ndinokwanisa kutaura nemhepo idzodzo kuti dziregerere mhuri nevanorwariswa nezvinokonzerwa nemhepo, zvakafanana nezvirwere zvimwe zvakafanana nana BP nana asthma, zvinokonzerwa nemhepo zviya. Kura cherchedzo wemhepo yengozi inenge iri mumusha isina kuripwa, yorwadzisa, yopa marwadzo. Ndinokwanisa zvakare kududzira hope, nekuti hope dzinopuhwa nemhepo. Hope dzichipuhwa nemhepo ndinokwanisa kududzira. Zvakafanana nekuti munhu anoti ukarota murungu, hanzi murungu akaipa. Ini pamwe ndinoti murungu akanaka, nekuti tiri mashawe ewarungu. Saka ndinonyatsotarisa kuti hope dzake enge achitaura kuti chindodzironda ndodudzirira munhu. Zvakafanana nekuti ukarota ngoma, wamwe anoti dzayakaipa. Kwendiri pamwe inhume, pane shoko rinoda kutaurwa newafi. Saka ndinotarisa kuti yabvira papi hope iyi ichitaura, ndochinyatsoti aiwa shoko riri kuti zvakati zvakati, rakanaka here shoko racho rauya kana kuti rakaipa. Kana mhondoro ikazunza mukati meguta reHarare isingabvi pairi nhasi unoyu, tikatora imimi totora munhu wechechi apa kuti endai munobvisa mhondoro iyi yanetsa, iri kuti kana pakasvika vanhu vepakisi haionekwi. Asi vakangoenda yadzoka yavapo yakagara. Zvingaitwe nani zvinhu zvakadaro? Chirevoka zvinongoita chete nevanhu vanoziva kurova nheketo, kukumbira wobvunza kuti zvarevei, wotaura masvikiro anotaura kuti itai chakati nechakati, zvoitaka zvofamba mune zvakanaka. Muzita raJesu Kristu inoenda. Vanotenda kuna Jesu vanotaura kuti zvinhu zvese zvakasikwa naMwari, iye mhondo yacho inenge yaendayo. Muzita raJesu Kristu inofanira kuenda. Wakuru, muri kutaura zvakanaka, nekuti Jesu wacho yaiva riri mhondoro, kainge risvikiro kairi. Wakuteedzera vasiri wana Jesu, nekuti svikiro rakafa kare. Wakutoteedzera nhasi mafuta, ndikazikana ndine mbiri yekuita zvino zvakanaka, vanhu vese vongoti ndini ndaa mafuta. Tine imwe mhepo yakadzika yainzi tsikamutanda. Pere dzese dzenge dzangopera svika pano ndini ndatsika mutanda, ndindatsika mutanda. Inhema dzevanhu imbavha dzinonyepa. Zvino kana makuti ndini zita raJesu zvinoenda hadziendi. Mungadai muine dambudziko munyika muno. Nyika ino inotonzi vanhu muchingezi vati 75% yevanhu vemuno maKristu. Zvino mungadai muine nhamo munomo. Dai vanhu vachinyatsonamata nemazvo. Vanhu vari kupfidza kunyepera, machechi mangana aungana akutosvika 1000 munyika munomu. Zvino kana vari Jesu ari mumwe chete, chinovatadzisa kubatana chii? Chiri kuvatadzisa kubatana ungane panzvimbo imwe chete chii? Kureva kuti mune dzidziso dzenhema vari kunyeperana. Nhasi tikatora kana mapostori neveRoma havawirirani, maPentecostal newe Seventh Day Adventist havawirirani. Ndiri kuona panobatsirwa vanhu nemapostori. Panonzi tabata nyoka nhasi pamba pemunhu. Mangwana pane imwe imba panonobatwa imwe nyoka yakafanana neyakambobatwa panhingi. Chii chinenge chichiitika? Imboti paitsanangura. Ndiro pipi rakatanga kusvika natsikamutanda, akabva nekuko auya nepipi rake ringe riri rekubata, enga ine nyora dzekubata, harisi remunyika munomu. Munyika munomu vanhu havabati. Zvino adaro akafamba nevanhu, tsikamutanda wekutanga, kwete pwere dzandakuona zvindumurwa zvakutaura ndisaona tsikamutanda wese matsotsaya. Munhu wanotemerwa nyora kuchipingoku dzekubata. Ukada kutarisa zvinhu zvinodzurwa ndezvimwe chete, mukaita mudungwe zvinhu zvimwe chete. Kubata nyoka wanoenda nyoka dzedze dzina mazino,
mukazombodzicherechedza dzinenge dzisina mazino. Vanotora nyoka dziya dzinokandwa wonzi tabata. Cherechedzai kuti wachibva kubata mukaenda ipapo paine dambudziko rimwe chete iroro. Hapana chinenge chapera. Asi kuna akangwara ndiye anozoti aziva kuti imbavha zvayo. Pamwe anenge achiziva munhu anoshanda natete guru. Woti iwe ko nhai mishonga inodzinga mhepo dzakadai yakaita sei. Onzitora musasa nemutondo ondotswatswa oti apnyepera kuita paye nokuti vanhu munyika vanoda shuraka. Pakasabuda chinhu avati moyo hapana zvaita. Kana pasina chabuda hapana zvaita. Saka ndiye anozotanga uchimwaya zvake uchimwaya mishonga yeye zvoperawo ekune vamwe anopedza nekuti anenge aisa mushonga kapaita gwenzi apo. Zvikenge zvapera kapo kapaita gwenzi zvonzi uyai akabvisa chinhu chakafamba. Asi vazhinji wacho hapana chiri kubuda, zviri kuramba zviripo zvichinetswa. Hapana zvavari kuita, vari kudya mari dzevanhu. Matsotsi vanoda kusungwa. Iye Jesu ambori ani? Jesu akafanana nenyanda. Ndikabvunza kana kuti chaminuka toziva kuti anga ari mufemberi. Akakwanisa kunyorwa nhoroondo yake neverudzi rwekwake ndiJesu. Jesu anyorwa nhoroondo yake, vanhu ndokuchiteedzera nekuti penge pasina chimwe chakanaka chenge chichishandiswa chekutonga vanhu kuti tizive kuti mhaka ndeipi. Vakangatara kutora utongi hwaJesu zvaitaura kuti ndo zvakaipa ndokubva zvanyorwa pasi. Nemunhu ainzi King James ndiye akatanga kuchinyora. Tumwe tumavhizheni takazouya iye ataura nekuti aitonga pamwe chete. Jesu paaitaura kuti chakaipa aiziva kuti chakaipa. Ndopawakati sezvo tisina chekushandisa ndiro richawa bhuku redu dzvene nekuti zvirimo zvese zvidzvene. Nhasi uno munonzwa munhu akakuitira chimwe chinhu unoti Mwari wangu andibvira kupi, nekuti akuitira chakanaka. Saka pane zvakanyorwa nekuti zvenge zvakanaka zvaibatsiridza vanhu kuti vaite ugari hwakanaka. Rakanzi ibhuku raMwari. Mataura zvakanaka. Mati musiyano wengozi nesvikiro kana kuti n'anga. Hapana musiyano, dzese imhepo dzewafi. Asi kudzika, imwe ngozi inotodzika ichitaura kunge tete guru. Asi zvinonzi batai mashoko. Mukutaura muchikurukura nayo unozonzwa yoti ndinokuurayai. Kana mukanyanyoivhiringa mozoti ingozi haikuna mhepo inotaura kuti ndinouraya. Mukutaura imomo unonzwa nemarevere nemataurire ukanyatsotaridza. Kutaridza unonyatsoona kuti dare riri pano harina kuswatuka. Dare riri pano harina kumira. Kuda pane mudzimu asi pane ngozi iripo. Zvinenge zvorwisana. Nekuti ndinoda kukuzivisa hakuna munhu anobatwa nengozi asina mudzimu. Kune vechechi inga Jesu anotaurwa dzinza rake. Nhasi unoonzwa amai Maria mutambirei wachiimba wechechi. Kureva kuti ivo vakuti sane dzinza rekunamata. Saka mai Maria ndiye mukuru wedu. Hanzi amai Maria mutambirei. Anotambira mai Maria. Inga vamwe vakazoziva, vakanyatsoziva chokwadi. Unonzwa maRoma woti wedzinza rekwake mumurevererewo wedzinza rekwake. Kureva kuti anofamba nedzinza munhu. Mukaona munhu asingagari zvakanaka, pane zvinhu zvakawanda zvinoparadza imba. Kune ngozi kana iri yechikadzi inoti unoda imba yei. Une urombwa, munhu akaromba chaicho ndo zvadati mhepo idzodzo dzinobviswa. Kana munhu akaromba anogona kuti akaromba chinhu chake chemweya womukadzi. Oti iwe uyu ndiye haato mukadzi wako uyu. Saka munhu yeye kurorwa kwake anenge achiita zviso zviri. Pamwe anenge achiita kunge murume, pamwe anenge achingorota achirarwa naye. Kureva kuti pane mweya uri kuuya kuzorara naye. Mombe yeumai inoparadza musha. Inoparadza munhu akaroorwa asina kubvisirwa. Mai wako akasabvisirwa mombe yeumai unokwanisa kutadza kubvisirwa mombe yeumai kana kusagara kumba.